Guys, vane number of phone order. Hello, pa. How old do you know your partner? Did boy, no say? Sorry, and this is one. I think I don't know what about zero. Kwanetsanga Mabhinya. Ari kuita sei kwa Mabhinya ukumusha kwenyu? Mabhinya anetsa simeri ari kundouraya chidrine ropa mabusinessmen kumusha kwedu. Ari kuuraya vanhu achitora ropa. Achiise ropa iroro. Tora beno musvetera wari kuita ropa ngemasirinji awo. Mune proof yezvinhu zvamunotaura here zvamuri kureketa izvi? Ndiri kutokuudza ini kana muchida ndichachitaura nari dzine gurupu rekumuka kwedu acho mumbojoiniswe mugurupu makanyarara munonga muchinizwa nyaya yacho yanetsa iyoyo. Ndipinzei mugurupu abi yangu. Ndipinzei mugurupu ndiedhei mugurupu ndiwane kutora information izere. Regai ndigotaura naadmin kuti akuedhei mugurupu makandonyarara hamukomendi chiro munonga muchingoteerera muchizwa chete zvinonga zvichitaurwa muchizotangira ipapo. Alright. No problem. Kana iyo nhau iyi kana ine evidence proof aiwa tinofamba nayo. Ini ndechitotaura kudai ndina mukoma akabve kuurayiwa manje akandosvetwawo ropa iroro akaurayiwa akafa. Ndosaka tikuti anhu aakutozikanwa asi anhu ari kungotya chete kunongedzera kuti ndimhingi nanhingi asi ari kutozikanwa anhu acho ari kuita zvinhu izvi. Saka anhu aya mune proof here kuti ndio anhu ari kuita zvinhu izvi? Anhu aya ari kutozikanwa asi anhu akanyaenda kumapurisa enzvimbo ari kungodhizwa. Hama yenyu, alright. Hama yenyu yakabva kuurayiwa izvozvi. Ine makaona pakanga pakabayiwa akatogweropa. Ndichatoti mukoma wangu andisere mapikicha ndikusenderai anochiti akapedze kudrena opise musana wacho akadrena ngeaini haazi kuitira kuti mafingerprints kudini we anochipisa ngeaini. Musana womunhu. Musana womunhu apedze kudrena kwacho haazi kuitira kuti mafingerprints panoende panozoende kumastatement akapisa ngeaini hakuna chichafamba hana chachaona. Saka mapurisa matari kuti kudii pane pachitopiswa vanhu neaini? Mapurisa ari kuti kudii? Mapurisa ukanyaenda kotaura nyaya yako hakuna kuinoenda zvinongopera anonga ari kundopuwawo chekuruboshwe. Saka ndakaona mafambirire makaita nyaya dzaLivingstone dziya kuti dzakabatsira chaiko. Tinogona pamwe kuzomuoko ndozototibatsira kuti kaonawo kana CID rinobvawo kunyangayo richiendawo kwedu kumusha. Aiwa, imimi kana mondiise mugurupu. Kana ndichinge ndapinde mugurupu umu ndochione zviri kuitika mugurupu and then totangire ipapo handichi nhamba dzemapurisa ari kuita nyaya yacho munadzo. Nhamba dzino mukoma wangu iwarufanonga ane zvese. Then ini ndorekete nemapurisa. Ndarekete namapurisa ndochibvunza kuti kesi yaapapi towa. Kana vari kuti vari kupiwa chokuruboshwe tochitsvaka mapurisa ekunto tochiripota kune mamwe mapurisa nokuti munobvumidzwa kuripota kwamunoda kuripota. Hanti munozviziva? Mungatibatsira kutaura kuno marimwe zuro kuno wakabve kugagadzwa futi akatemwa futi akasvetwe maropa. Saka tototi karo kakutoenderere mberi isina kanogare kumusha rega. Zvinhu zvakutotirwesa nehana. Nokuti mangwana hauozivi kuti mangwana vari kuhourewana. Ndopanetsa ipapo ndosaka ndati ayo ndichatombotaura nemi ndichazonyatsokufonera imwe apedze live. Wondifonera asi unogone kugara wandipinza hako mugurupu kuti ndione nokuti mapurisa ari kuite huori kumusha uko. Mapurisa ari kuite huori kumusha uko. Wakafurikidza zvekuti munohwetsitsi naana mambo wacho ari kundopuwawo chekuruboshwe chindonyarara. Namambo. Saka mambo uri kuzive game uri kuitika apa. Alright, mondipinza mugurupu toho ione kuti nyaya yacho tingaione sei. Asi musandiedha ngenamba yamafoni mondiedha ngenamba imwe iya yatinotaura kuWhatsApp. Ndinoiziva imwe namba iyoyo. Ndinovape iyoyo kuisa imozviswira. Alright, thank you my sister. Maita here. Sharp. Naibidwe vanhu kana vourawa kumusha uko vachipiswa namaaini vachitogwa ropa kana ntimiwo guys. Tigai tigodzifambira nyaya idzi. Hello, caller.